Temboran Prevoria Why say Sparks Blenny Chumumache kwa seka macherere Furai TV mundi daire Kitwana ngurese mundi daire Arare kuno batang tare Sakandadi mafanzi Anopera abiwa Pakomana mafreshi Anopera abiwa Pakomana tembaga oma Tembaga oma wakomana ngoma iombe Ngoma iombe wakomana Mechikura rino ndoka kudokura Paripa msoro ndoka undomura Unge gorite, ichapatera Mawindi nemafenda vachidevedzera Chau ya chitembo zakateki easy Gore rino futi ndova pinza busy Apana pakanyava vachifraya binzi Chau ya chitembo tarisa chisanzi Saka ndati mafanzi Anopera abiwa Pakomana mafreshi Anopera abiwa Pakomana tembo akaoma Tembo akaoma wakomana ngoma iombe Ngoma iombe wakomana Chikwasekematerere Furai TV mundi daire Kitwana ngurese mundi daire Arare kuno batantare Saka terera teresi Mataka ndoma dzakazenge henesi Kana kumapfeka sematenesi Tubva ndomazira pakoneti Saka ndati mafanzi Anopera abiwa Pakomana mafreshi Anopera abiwa Pakomana tembo akaoma Tembo akaoma wakomana ngoma iombe Ngoma iombe wakomana Mechikura rino ndoka kudokura Paripa msoro ndoka undomura Unge gorite, ichapatera Mawindi nemafenda vachidevedzera Chau ya chitembo zakateki easy Gore rino futi ndova pinza busy Apana pakanyava vachifraya binzi Chau ya chitembo tarisa chisanzi Saka ndati mafanzi Anopera abiwa Pakomana mafreshi Anopera abiwa Pakomana tembo akaoma Tembo akaoma wakomana ngoma iombe Ngoma iombe wakomana Chikwasekematerere Furai TV mundi daire Kitwana ngurese mundi daire Arare kuno batantare Saka terera teresi Mataka ndoma dzakazenge henesi Kana kumapfeka sematenesi Tubva ndomazira pakoneti Yeah man Blenny Alex Sparks Mashawa